Mami anonzi nomeni Mwanza. Ndakaenda kwaari ndinomuti sekuru ndinotanga business. Ndoita business yemafoni. Sekuru vaindobva nditi zvonizvo izvezvi kunonzi kwakadhako. Saka zvechinoita ndezvekuti wandipa mari yaunotangisa business. Toisa mubusiness. Takaisa mubusiness iwo ndopota ndinokuchipa profit. Nakupa profit capital ndinayo. Iwo paunenge wakuzostata zvinhu zvako ndozoita sei kuzosera mari yako. Zvichiva profit naipiwa. But apa pachakuita nomeni Mwanza. Saka nyaya yakunetsa ndeyekuti sekuru kubva last 10 kwachindidzosere mari anditi havachadi kundidzosera mari. Imari 1000 vari kuti chii zvavari kuzotaura aunozoona notokuramba inini pandaitaura navo vakanditi vachange vachindipa mari mbichana kuti vandipe yese ka1 vasikwanisa kuwana mari ka1 ndopa ndavachiona saka unenge vakundipa sei zvakanzi nechikupa $200 every month. Saka madhezi achona ari kufamba mwedzi yachona yafamba gona atosvika pakwira ndinopiwa mari ndava ndati sekuru kuva makazodii zvakanzi aiwa mari yandikakupa yakawandisa shamwari saka inini hapana mari yandichakupa. So akaitwa venture into business ndobva aita semunhu ari kutenga mashares capital 1000 yaisa mumashares business pariri kutengeswa zvinhu zviri kutengeswa uchipuhwa profit paprofit yamaipuhwa yachona kana kuti pamari yamakanga makawirirana yakanga iri mari yavaikupai pamwedzi pacho. Saka mukufunga kwenyu vanga vakakupai kwemwedzi mingani? Iri kuma 1.3 yavakandipa vachipa mari 1.3. So munhu wechitsotsi kana ari wechitsotsi ari kutoverenga kuti ndakadzosera 1000 yemunhu plus $300 profit yandakamupa. Anofanira kuuya kudari kuzopindura kana iri 1300 kana iri 1300 anotoverenga kuti ndakadzorera 1000 ndikatomupa futi 300 but hazvisiri izvo manje. Saka yatoma minutes handiti tozonzwa kuti mambo vanoti chii naye. Kumusha kwamusana kuchiwechi